ngapati pakamira munhu waMwari, pakamira imwe timu, vanhu vanounongedzera vachiti uyo munhu waMwari. Pakamira iwe nevasinganamati, vanhu ngavanongedzerewo vati mai avo vakabatwa naMwari. Kwete kuti vanhu vanosvika pakuimbira rwiyo kuti mubatei zvakare, vatoona kuti kana akambobatwa hatizive, asi kana akabatwa ngaabatwezve. Akaona vachiti mubatei, kwete tibatei, mubatei zvakare. Vanoti hatizive kana akambobatwa Mwari, asi kana akambobatwa mubatei futi. Vadikani nhau dzekunamata dzinoda kusiyana, toda kusiyana. I still remember rimwe gore, one of my sisters, ndafonerwa kunzi haachadye sadza, akudya rice wataiti mupunga kumushawo wekurima mumatoro uya. Ini ndiri kuHarare ndine zilo yandaiva naro raMwari. Ndikati dhimoni rekukara ndiri kuuya ikoko, handitenge mupunga nokuti zvimwe zvacho izvokuti munhu unonzi adye sadza unodya rice idhimoni rekukara. Wazombodii kunzi udye sadza rezviyo unzi hachadye renhingikiri wakudya rezviyo, sei wazonzi rice mupunga wekuti mupunga ndowaidyiwa paKrismasi. Munoriziva by faith. Ndakakwira bhazi paMbare ndichienda kumusha kwandanzwa kwaita dhimoni rekukara. Tichinosvika ipapo ndikati newewo uchitsanya. Ndava vazhinji moda kutsanyirwa kamega kuti muchinditsanyira muchindinamatira, imi muchidzova nhururu makaguta. Haleluya, haleluya. Ndokutsanya tese naye, ndokumunamatira Mwari wandakaziva at a very youthful stage. Ndokumunamatira, ndokukwira bhazi ndokudzokera kuHarare. Ndikanzwa mazuva iwayo kwaiva netsamba, ndikanzwa mudhara wangu akundinyorera tsamba. Zvikanzi toda kutenda Mwari, mudhara wangu aisatenda Mwari. Toda kutenda Mwari, hanzvadzi yako akaporeswa kunamata kuya kwawakauya ukaita. Saka munhu ngaazikanwewo kuti uyu unenge ava neimwewo substance yatisina. Kwete kungoonekwa wakafanana nevamwe, yokungoti unoenda kuchechi uchidzoka ndiwo unotori nehasha kudarika vari pamba. Wakanosangana nemurume wakanonwa hwawa ndavamwe nawo, ndo zvatakapiwawo naMwari izvozvo. Hapazozikanwa kuti abva kuchechi neabva kubhawa ndeupi papa, hapazikanwe.